madoka mabuja akanaka atauya nyasi nokuja konzewe kozuva rechi20 mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda nokunyepai kuti pasi jamba uyo agwendesiwa kudaro dzimhosva anonyaya kunzi agonzi ndiye akaponda Moreblessing ali amisiwa nyasi pamberi podarepo, asi mutongo ungo uchifanira kuti uye nyasi uribe kuuya. Mutongi muremba kwaidi agoreketa akati iye ndapedza pakugonyora mutongoyo, saka pasi jamba ngaabenuke zuva rochina mwedzi uri kuteera. Kaiti goringa kuti zvinenge zvitekera sei paanobenuka ipapo. Magweta anoita kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wagoreketa yakutoti mumwe mugwicho ane makore 22 anonzi Blessing Mhembere agosungiwa nemapurisa achinzi kwai agofurira vanhu kuti wabise hurumende zvisiri pamutemo. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, asi kuziya kwedu kwatinoita vanhu ava vanondoreketa pwito dzega dzega zvinenge zvavanenge vari kufunga havo kuita, ivo ndo zvavanoreketa kuti mumwe munhu ndo zvaavareketa kuti zviitiwe. Rekai tigoringa kwazvinoperera. Guta reBulawayo riri kufara kureketa kuno kwaisiwa mumwe anoteedzera meya David Kotati, aisiwa yundi Edwin Njovu wamuvhotera makanzura ya kuti zviite zvesvino, anga aripo akabisiwa naiye Chavangu. Rekai tigoringa kuti zvinopera sei, pokare kuti pasarudzo dziri kuteera dzidzi wachakunda chere kana kuti zvichaita nopamwe. Tiri kufara kuti mumwe mukoti wekuZimbabwe ari kusenzera iko kuBritain anonzi Sharon Chakandinakira aiwa aita zvinhu zvakatinakira tese. Kureketa kuno agozikana kuti kwai anoseza pokare anouyani mubasa rache zvokutoti aiwa atopuwa nomubairo. Tikuramba tichizvitenda kai zvindo zvinhu ndo vanhu vatinoda kuti warambe wari pamusoro apa, tichisimudzirawo nesu tiri kure kuno. Mumiriri weZANU-PF mudare reparamende kuBulilima akabisiwa nodare uya agotanda izvezvi kupupurika achireketa kuti kwai kwai zvimanyepo ari kureketiwa kuno nokuno, asi panguva yakaendesiwa mapepa kumatare dzimhosva akazviziva aribe kana kureketa chibodzi zvache kusvikira nguva yapera. Umatare wakatopa mutongo, dai wari wamwe watoreka kana kumutambira nyaya yacheyo, asi kuti pamwe peno mubiyawo zvichaenda nopamwe. Ticharamba edu takaringa kwazvinenge zvichienda. Mumwe wekuAmerica ari kusenza kuMhanduwe koku agonzi aboya mari inoita zviuru zvomari yokuBritain £270,000 pachirungu, kuti kwaigobatsira kuti paisiwe chikoro chofundo yepamusoro chinenge chibatsira vanorima nokufundzisa vanhu kurima iko kuDarwin ko. Rekai tigoona kuti zvichapedziwa zvakaita sei izvozvi, tikuramba chiti makorokoto. Tiri kufara kuti mubi yedu Meli Njovu anogaroita zvokuchovha bhasikoro rache kubva kunzvimbo yeMidrand muGauteng kuenda kuBulawayo ikoko, kwai anenge ari kutekaira nobhasikoro rachero kubva zuva rochi19 mumwedzi uri kuteerayu kusvikira zuva rochi20 18 to 20 December pachirungu. Tikuramba chiti makorokoto ngaagoshinge aite tusvinu. Kwai hwende huno ndiri kuchovha bhasikoro rangu kuti ndisimudzire nyaya dzinochokuita nokutora zvinodhaka kunoitiwa nevazhinji kusingaite tusvinu, tikuti makorokoto. Dzobhora rakatambiwa nozuro rokugumisira rogore rino, Highlanders Boso yagoja chikwata choNgezi Platinum. Chikwata choNgezi Platinum haachiribe kana kuhwadziwa nazvo, chakandofara nokuti chakatohwina kare ka. Wange ikati 0-0 noChicken Inn. Caps United yafara ijere weZANU-PF yakaja Herentals yabenzawo ZANU-PF notutatu kukabodzi. Aiwa, rekai wagotambe wese vanoziwana. Tiri kufara ipapa kunyepa uroti kuNgezi Platinum kuno mufaro badzi, mufaro chete. Ipapa wakahwina kaa mari, pokare
nomukombe wazopuwa manje nozuro kuti makorokoto. Apawo zvimwe zvikwata zvapinda muPremier League gore rino. Aiwa kwai icho chobhikita mine ndo chatanda kupinda. Rekai tigoti makorokoto. Ipapa zvaakutoreketa kutoti zvikwata zvovanoita zvomugodhi zvaakuingidzira nochibodzi imo mutambo yonyika. Tikuti makorokoto dai zvatoramba zvakaita kudando. Mutambo wekiriketi unohwadza, uri kuhwadza. Zimbabwe peno kutengesa ini heno mabi angu ndikundofungidzira kuti peno kutengesa basi kuri kuitiwa. Yakajiwa noUganda zvokutoti ipapa kana kuti wachiende kumberi zvaakutoda kutonetsa. Wakazojahawo Rwanda asi kuUganda iyi wakomana. Kona takujiwa kiriketi noUganda. Zvinoita kuhwadza mabi angu. Unoita kusaya kana pokuringa kana kusaya unobva waita kusaya pokubata. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Apa chinohwadza unoramba uchindoisa vanhu vabodziwo. Heno mabi angu. Asi ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Ipapa tikachiringa dzirikitika pasi rese kuSouth Africa kwai kuenda kuita magetsi muendero wagoita sondo rapfuura aripapera sondo papa musvinuba warita kusaya zoti woita zvekudini. Kaitigoona wabi yedu dai wari wamwe tagotowapa manotsi isu taita kutindiwara naro rokudzimiwa kwemagetsi riri. Heno mabi angu kuti wachazvikonda chere izvozvi. Tikaerenga imwe nyaya kwai mapurisa okuSouth Africa agoti apfura vanhu 5 vanagororo vanga vari kupfurana nawo vachivapotsera mabara. Tikuti waita tusvinu waribe kukuwadziwa. Ipapa nyaya tagokunyepa inozuro kuti wachakwera wagototi waboya nzvimbo dzowafanawo chidiki kuti waendesiwe kunyika yeIsraeri kosenza mumapurazi ikweyo. Paizvezvi kwatotanda wori wokutoti wamwe waendesiwe wamwe wachisaya. Mabi yangu unobva waita kuona kutoti paribe chiri nani. Idi nayawe paribe chiri nani. Rekai tione kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Sierra Leone ipapa yagoreketa kutoti kuna wakomana wagoda kuenda kumasoja, kumuzinda wamasoja kogwarasha vanhu ikweyo, asi tawabata wese. Ndo makupuka aya anoramba achindoitika. Mukatadza kuita tusvinu munokupiwa wakomana. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Britain ipapa yakureketa kuti taakufunga manje kuchinja kuti wari kuterenazvo Red Cross waye wachimbomire kuuya Britain. Kuno wakadando isu tino vanhu vakatomirira izvezvi kuti chipepa chindobuda kutoenda kunyora chirungu akatonyora nozvimwe wakomanaka wanoita kuhwadzisa vanhu. Rekai tione kuti wanoita sei. Toramba takandoringa kwazvinoperera. Kunyika yoRussia izvezvi kwagoreketiwa kutoti kwai hwendo huno chibahwe inofotereza zviri kuuya kuAfrica zvatagokunyepa izviya kwai zviri kuuya panopera mwedzi uri kuuyayo panopera gore rino tinenge taunza matani zviuru 200,000 tons pachirungu. Aidi chiri kunyengerwa ipapa chikuru idi noRussia iyi. Kaitigoramba zvedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Asi tiri ipapo kwaMoreblessing rekai tidifame kwaNyasi muso muvhuro uno. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.